Makurwan. Mutaze. Ko nema wana atakanzwa ka. Zvakaitika plus hakuna iwewe gara waitozviziva kuti ndozvirikutoitika. Saka inini I was very ashamed nezuro. Arnold achiuya achinitaura kuti hanzi taenda tikanotora videos. Hanzi iye achitaura kuti angosvikotora mapicture chete ezvinhu zvako zviri panze. Kati atora mapicture chete. Clinton atore mapicture. Iwewe pakavaitorwa video iwe wanga uchitaura kuti chii. Akandidhisa kamupedza. Urikona ikondo dzangu ndikurusana nehondo dzangu ino aingotaurawo zvakaitika aiwa akatotaura ravu against me but nyaya searnold kanyaya ndeyekuti iwe wakabudisirwa zvinhu pansi ende hanzi wanga usiri kubhadhira rendi ndonyaya yatabadzira kamera ini mari yerendi ndakashaya saka chi after that washaya option nyanga iripo ndengobvisa zvinhu zvangu inini uisa munhu ane mari chete ofuti uri kuona panakabvisa zvinhu zvangu pakatouya vanhu ati uri kuona mubhedha wangu wodhopu zvese zvanga zviri pani pakauya vanhu hopo vachiti nditengesere mubhedha nditengesere hodhopu bhedha zvitsakatike zvega tani ratha tani kuti nditengese zvinhu handina kutenga neziya rangu ndakatotengerwa munhu iyeye akanditengera andorwadziwa akazviona zvinhu izvezvo zvichitsakatika kana warwa nezuva panze zvinorwadziwa ufuichi wakandibatsira zvakanyanya zvinhu zvakazotadzika zvazvo kuti zvirambe zvichiendera kumberi ati inini handitengese zvinhu zvisiri zviri zveziya rangu zvandakatenga ndega inini I was going to save all those things ndaitozviita but hazvisi zvangu ndichatsvaga zvandichaita kuti zvive safe zvinhu izvozvo hapana kana anything chiri kumbondifadza saka paugara ugara kana musango apa uri musango ndora musango ini so wanitema kareba sei uri musango it's about 1 week uri musango tongoti 1 and a half ende so far so good iwa nditi wakaziva nezuro zvakaitika kudhara but so far so good here mustreet aiwa shamari I didn't according to the tune plus at the time never kill it always come and pass zvinopfuura hazvingoramba zvakatitsimbirira chete zvinopfuura baba but imhosva yaniyo kudzokera pansi even yangu but zvinopfuura futi andi wakazikonzeresa ndizvezvo plus ndozvinenge zvakatarwa kuti chete ndozvavanenge wakada kuti zvinge zvichiitika zotaura nani saka iwe unofunga kuti ini ndoda kutambudzika nini hazvizi ndozvazviri baba I accept that handimboramba izvezvo ini handirambe ene ndotozvitambira because ndozviripo hakuna kwandombozvirambira ende hakuna munhu wandinorambira futi because ndozviripo torara kana pasi pebhiriji kana pai asleep chero ndiri mupenyu chete andomuka ndiri mupenyu apa ndikutobva kubasa kwangu andikutobva toona dhora rangu resadza kana chicha zvamai manje wanana plani netika baba plani handina asi chaitika handina plani zvakaramba aiwa usati zvakaramba unoza kana uchiti zvakaramba zvinorambira munhu afa ndo anonzi zvakaramba kwete munhu anofema seni onditi hanzi zvakaramba ini ndichifamba nemakumbo tu handisi chirema baba ingadai zvakabvuma aiwa ingadai uri mumba izvizvi hazvibvume nenguva iyeyo yaunenge uchifungira but zvinobvuma nenguva usingafungiri ndobva zvinobvuma ma zvinobvuma pausingafungiri handimhanyire kuti ndoda kufamba nemota inini ndisina mari yacho asi pane zvichazoitika zvokuti ndichazviita izvozvo but iwe usingagutsikana nelife yawakurarama ati chamari uri kuona hakuna kwekuzvirambira because zviripo indotambira zvinhu zviripo hakuna munhu anombogutsikana nemararamiro arikuti but anotambira zvinenge zviripo zvavo ndozvandikutaura kuti inini ndotambira zviripo ndisingazvitambira unoziva kuti ndogona kuzviita suicide kuti ndife nini but of which inini ndakatambira kuti ndozviripo so why you are seeing me still alive nokuti ndakazvitambira wabvuma David handirambire pamba pasiri pangu shamwari ini ndikarambira vamwe vanhu chavanodzingwa pamba pake pakazvarirwa pakatozvarirwa anodzingwa pamba pake kunzi ibva pano ende anotsvaga nyati yako kwozoti inini pasiri pangu gauro rako chete kuti ugare shagi rako chete saka kana pasina zviro hapana ka
but waiti unobata 15 years per day Aiwa, hapana 15 hani ndozvailauda zvakadhakwa wailauda ingwani zvakadhakwa zvakadhakwa mazaona amamari hapana ubata mamari mazaona hapana mari hapana zvinhu zvakadhakwa zvakatodhakwa saka mamafunga kuti poitwa semukoma kuda aiwa hapana kuitwa senani inini ndini iwe unotobvunza inini kuti kubvunza iwewe usabvunza kuti ndipeitwa sei bvunza inini kuti uchaita sei kuti peitwa sei peitwa sei nani neweka unondibvunza kuti saka wanga wafunga kuti uchaita sei zvakatongofanana shamwa aiwa wabvunza mabvunzira seri iyo seundabvunza sei chipindura mubvunzo sha inini zvandichaita inini uchazongozviona chete zvakuiti zvinga zvaitika inini ka because I can't even judge kuti zvichaitika zvakati kana kuti ndichaita zvakati kwezi zvandofunga kuti zviitike zvinogona kupesa saka zvinenge zvangobudawo musarudzo ndizvezvo asi hope yandinayo inini ka ndeyekuti ka zvako zvichamera mungwara ndakazvimirirawo ndiri ndega weni vanhu vakandibatsira inini ndotenda ndakabatsirwa shamwari achimboshora ndakabatsirwa zvakanyanya kana madhimani newe Clinton ndokutenda mese hapana munhu akambondibvisa ndotokutenda yes it's my fault but ndakashaudwa nezuro kanchinzi wazotora video zvinhu zviri panze sei inini uri kuona kuti chimanje ka inini ka pamunyati iyoyo ka uri kuona kuti inini ka hazvina nyatso kumeka stand kwandiri kana kuti zvakaita clear kwandiri because uri kuona wewe waziva kuti kuda wacho haapo ka why don't you even wait for me udomirirwa chicho wewe wakafunga kuti wakundotora munhu wakandotora saka munhu aindiudza kazvaiti zvakaitika aiwa ngosipoka saka tingamirire wewe sha daumirirwa chiko iwe anti wakaita iwe opushenika daumirirwa chii aiwa ndini murizi wechii wechi akaburiswa mumbadhi tine nazvo izvi sitokotora mavhidhiyo aiwa tichingobvunza vanhu zvakaitika uri kubvunza munhu angaripo here pazvakaitika aiwa da kuti andipe information handine nazvo achauya nemaronda uchamurapisa zvo ina ndine nazvo kuti angaripo asi ane information neda information chete ndakamutaurira nezuro ndikati iwewe ndiri kumumamisa ende ndichamumamisa bholonja naye handine nazvo ini chatongoda information chete achauya neinformation yokupinda rowa andomira pazvenyu amen haipapo munozonobvunzana mega bhosi ndaingoda information chete usafunga kuti ndiri kufara nezvinhu zvandakaizvezvi I'm not even samitira hasha asiri akakubudisa muteni asi akandibudisa muteni but why iye achindomira pazvinhu zvangu akapaenderei ane information masaisai ane information ane masaisai information yezviri kuitika paground yaitaura iyoyo urikuona apa ndanomudzuzudza ndichauya naye anokubholonja chazoona kazva but hatina kutofadza zvamo ndikutaura aiwa usaitire munhu hasha asiri akakubudisa handini shamwari izvezvo ka inini handida kutaura kuti hondo dzangu ndorwa ndega inini ka tikazoita vanhu anopinzira kasekesoka hazvinotifadze indotambudzika shamwari ndagara ndiri munhu anotambudzika pamwe rugare ruchauyawo ndotambudzika but handidi munhu anozopindira paupenyu hwangu inini saka paunorwara ndo paunoda kuti apindire ani paunorwara iyo ndo panongoda kuti apindire pandorwara ukanganiko uchirwara vachikubatsira ndagara nongorwara vachikubatsira ndo panonge uchida kuti ipapa upopoteka kwete kuzoenda pavhidha ndati ipapa upopoteka paunorwara iyo akauya chikubatsira unodi kuita to hasha toda kuizira to pano kubatsira uchirwara unodi kuita to hasha toda kuita pakadi kuya ndibatsira anokubatsira se haana kamari yacho akandibatsira ndirwara akambonhudzira mapirisi sadare haana kumiramira here pakwanda kugoma sadare unofunga kuti zvinoitika zvinziri baba akandibatsira sadare sautoti haana kukubatsira here chii chakandibatsira akanipa mapirisi here hando akamiramira kuti toziva kuti kurwara vakamhanya kutakura iyo vachikumisa 7 up uri pamubhedha iyo uri paemergency vanomusa 7 up uri paemergency vanomusa 7 up uri paemergency zvekuita sei hayo zvakatodhakwa zvakadhakirwa inini kaka asi ndakafera aiwa hapana munhu anofa ako unofirei kuonofirei ndikofema haufe iwewe futi iwewe panaitika zvinhu zvakaipa ka
unomhanya nekamera yako kuzotocha information ka panetika zvakanaka ndichita zvakanaka ndamboona zvakanaka zvakaita ndezvipi chimbotitaura unongondibatidzira pane zvakaipa zvakanaka zvakaita ndezvipi apa chakanaka chandaona waita chakanaka chawakaita ndechipi chakanaka chawakaita ndechipi chimbotitaurira kuti for example musi wakati ndakadai ipapa ndikupaziva ka chimbotitaurira pari kuitika zvakanaka ndepapi ndikurarama marare mandiri kuita itauri kuita handidi munhu anopindira pakati peupenyu kana munhu anotaura chero kagula chero ndikarwara chero ndikafa handidi saka wakarara tokusiya kadaro siye pane panouya parufu rwangu kuti hanzi wasvika ndobva ndamuka inini ndenge ndangofa ndizvezvo haisi rafu ndikutaura chokwadi ndisiye ndakadaro ndingotambudzika wakapotsa afa kahobho yo uchibatsirwa uda kushora nhasi utoda kuti munhu indaka neyo handisiwo ndakadaro ndikutambudzika iyo munhu wese akutambudzika sha nai asi kutambudzika ndiani nai munhu wese akutambudzika sha nai ndosaka chigara kumbare kuno kusha kumbare ndokwanomutambudzika indaka neyo hapana kuti indaka iyo sha sataure rafu haisi rafu ndikutaura chokwadi indaka neamana ndizvezvo saka tochivharisa vharisa hazina kana dhiri vharisa baba vharisa hazina basa baba ndongoita iripo shamari I dance according to the tune totanda kutaura pakarira ngoma yeziyoni ndotamba ziyoni pakarira apa kutambachi asi amaklax muchongo uyo saka after muchongo uyo niwaupira muchi handizive inenge yarira saka muchongo uyo ndiwakaoma unorwadza ndeupi maklax erana kuti muchongo uyo ndikurwadziwa ndiani aiwa pane madhanzi akaoma pane madhanzi anorwadza nemadhanzi asingarwadza madhedhe handitambe madhedhe aiwa bo baba ita yauri kuita handika ndotoita live your life to the full imbi to the fullest handiti